mbele dala mabutasa zvese zvachitanga zvechokwadi ndikachaswa nemhosva Mwari amubatsire dare ramambo kwakanga kuine distribution ini ndonzi emitanikisi ndobva mubhuku rasachaukura ishene maoko nyaya yangu yakamira yakadai ndakasvika kumba tabva kudistribution yefertilizer yekutopa out bva ndakasangana nemashoko mufoni akabva pana baba machira andakatadza kunzwisisa kuti aida kuedza kutaura kuti kudii pamashoko andakaratidza vemhuri inini wacho kwaungokwikiridzwa nekachirwere kwakurara pabonde wemhuri wobva watuma 104 1 ndokumusha kwedu kuti riri kuedza kusanangurana nababa kuti vanga vari kuda kutaura kuti kudii pane meseji dzavakazenda zvikanzi vakangotaura masoko iwayo ekuti gore rino topedzerana gore rino haripedzi apane mwana wakatoti akataura mashoko asingaiti takati vati mama munokwira bp mushure manga maitika mefertilizer iyi baba ava vatatiri muchiromba chewiti baba ava hawana witi madhumeni nemasupervisor avo kwabva ati vanhu vasina witi hamusi kutambira topu bamutemo wavo ini ndakangosvika mafamazi ewiti amweni aripo ini ndine witi vandatambira fertilizer yaienderana nehectrate yangu vandaenda kumba ndokusangana nemasoko iwawo masoko iwawo angu acho ari kuti ndiri kude fertilizer yangu wajaira gore rino tinopedzerana tode kuone mukuru nemuduku wakabvunza wangu wangazongozvitaurira kuti wakazosanangura wachiti asi izva zviri kungoenderana nenhau iyoyo kuti ndizvitsanangura kuti fertilizer yawo yacho ndeipi ndakafonera murimisi pane munhu ari kunditi fertilizer yake akati handina mundu wamacheka uneko wapamacheka handina mafamazi andakapa uyu ndiwo hectrage yatiinayo anenge mune zvenyu zvamuri kutonesana kuti ndivabvunze sinzi ndandaipe mumhuri ndiri musha manhu mandakarohwa kutoonisidzana nababa ndinge ari kumba kwavo zvakandiremera kuti ndibvunze kuti masoko iwawo akadini ari zvakamira sei mhuri ndo wakazotomiririra kundibvunzira matinogara maishani ishene maundu makamboenda ini ndakabva ndangokwikwirizwa nekachirwere bva ndarara handi ndakazotoya kotaura izvi mwana wakaroorwa kwaakaroorwa minoti imimi makazvizwa here achitaura uyu akandipa ane meseji itori mufoni mangu yaakasenda baba macheka aisenda chii ndiite kuti akati izwai zvada kuita zvada kuti kubatsirei because inini kunoku hamugari kunoku mune kwamunogara saka pamwe pasvika munhu anoyaizoziva magariro amunoita handiti nikugadzisai kuti mugare zvakanaka ndisabhuku naishe pamwe pacho ndokutarai kunondoti nemugare zvakadai handiti muhamasvikako ishe anongoti ndakaita makaendesa kwamambo saka ine mugare asi pasi mutadza kugara zvakadii zvakanaka titezere nai nikisi yes because ndinechida kuti isheka svikai kwaisheka mumutaura kuti nyaya yazina mambo tigadzisire chii nyaya iyoyi kuti mugare zvakadii zvakanaka kana paine chazonetsa manje imimi wacho ikokoko ishe chasina kudii kuita ranasha obva akanda kudii obva aunza kwai because munogara kwamunogara murugara kuna sabhuku naishe ende vanhu ivavo ndivo vanofanira kunge vachikubatsirai kuti mugare zvakadii zvakanaka kana zvaramba ikokoko manje mobva mauya kupi kuno because I know umwe anokwanisa kuti anoida kuti yangu vhainguzi gagaga but handizvo because at the end of the day mangwana ticharamba tiri kuonana kutsime, tiri kuonana kuchibhorani, tiri kuonana kumusangano, tiri kuonana kuchechi, tiri kuonana kumainputs
kwese tikusangana saka tichida kuti zvinhu zviite sei wanomugarisana zvakadaro yes baba Sangamire pamusoro utasa ini ndinozvino kumasheka dzombi ndinofara kuti ndiuye pano ndichataura chokwadi pamberi mabhandi mangana Sangamire ndandinozwa fulu bhachi ichi juzi saurusunga juzi kudaro ndauya ndichitonhorwa Sangamire ndine fulu inondibata handina chimwe chinhu kana wandiseka pamusoro mambo wangu ndafara maningi kuti ndiuye pano meseji ndinadzo chakandinakira ngechekuti Mwari wakanditungamira kuti ndiite zvakumisira meseji kuti asazoite chitsotsi chekundihwandira apa inini ngogara masabhuku chaukura kwaishine maunga chakaita ngechekuti ini ndakapinda mupurogiramu yewiki youya ndo vandapiwa mbeu ndakatanga kupiwa 25 kg vandapiwa D 50 kg ivo vava ndivo vanonyora mapepa atinotambira ndiwo saka vanototisainira zvinhu zvedu zvetingataura kuti toda kutambira pakazi Inoki Macheka Nzombe iyongosaina kuti ndiye Inoki vozonyora chipepa chavo chavangoti chibhadharai $3 pabhegi izvi ndoda kuti kana vari kutorawo zvibatsire nokuti nharaunda yedu yafamama kana mukauya ikoko mukatuma vanhu tingoenda tese vachiwoonana nevanhu ava ndivo vangonyora vachitisainira vachitora mabhegi acho amweni edu kusanganisira raakazotora pekupedzisira witi ndakakusa ndapiwa ini takatanga kupiwa nepeteza shoma ndakusa witi ndaita joint venture neumwe wavo vana zvisina ukwana saka uyu wakazotora peteza achishandisa masimba iri mbavha pamumambo mahindura yaendereiko mbavha dzimwe dziri pano rudiwa maningi ndiwava hapana newetinesi ndakanga ndatodzikisa kudzikisa motikari kunditigisa mirai mukoma ndakatigiswa mudzimba ndotigiswa ma50 kg ndiyo kutakura kodzikisa zvazi zvitanakora uya nefetiraisa kana tikafonera gokoro vakanga atoripo ndodzikisa mafetiraisa aya mangwana acho kwautoti ini ndakutotora fetiraisa yako hambai ndi wakatoya na dzaku ma5 nguva ino wakadai asati auya ndiri kubva kuchechi musesono ndabva kutobhabhatidza vanhu ndiri mufundisi ndiri kutonhorwa kwati hambai iwo ndipangidzire kugadheni kwako ndikati ndoenda nguva ino neusiku uno madii kuzoya mangwana saka kudzikisa kwatakaita fetiraisa hanondibhadhara ndosaka ndati ishu yenyu haidi kupi haidi kunomba nekuti magariro enyu inini handimazivi saka zvese zvomakutaura zvese zvemainput zvemawiti zvese zvinoda sabhuku naishe wari pai wari paground ipapo kuti wakugadzirisei zvakadii ishe wakanga atochekuda kukubatsira aiwa iwobvatoya koma izwai bamba ndosaka ndati nini chidzokai kwaishe ndikufonera dzokai kwaishe mutazi hazina mambo gadzirisa nyaya iyi aiwa ndinotenda chienda iko raitendai mambo handisi mudhubedi handisi akutekisi handisi unokwambirwa ari pai